Right, vazukuru vangu, kana ndichitaura ndoda kuti mubate manzwi. Munatsonditeerera munditeererese kana ndichitaura, handiti? Because ndine sekuru vachona. Ende chinhwani chandinogara ndichitaura, ndinogara ndichidzokorodza ichi chinhu chekuti chandisina handina godo nemunhu muzukuru. Inzwai zvandinomirira inini sasekuru. Ndiripo kuti nditaure chokwadi. Manzwa, handina side randinotora number 1, number 2 handina muzukuru wangu wandinovenga kana kuti wandinonyanyofarira kudarika umwe. I think kunyangwe nemacomments angu munozviona kuti zvoni ndinobalansisa. Inini ndinotaura zvinhu according nezvinenge zvaitika. Handitsvage zvakawanda zvakamboitika kana kuti ndinowanzotaura zvinenge zvaitika panguva yacho iyoyo. Ndo sekuru venyu wava. Ndo yotoriwo life yangu, ndo kutorarama kwangu pareal life chaipo chaipo. Kunyangwe musatozombotsvage kuti pamwe ndiri kugadzirisa character. To those who know me vandokudza kuti ndozvandiri right. Right, nekufara futi handinyepedzera indonakirwa. Indogona kutoseka ndiri ndega ndakatongotarisa mavhidhiyo vazukuru. Indonakirwa kutonakirwa endotokurudzira kuti muzviitewo vazukuru. Fara muzukuru, handiti? Hapana chakuregerera kufara panyika ino upenyu hupfupi. Right, kana wanga usati wasubscribe to this channel, I kindly ask you kuti hapana chakumirira muzukuru. Please subscribe to this channel. Also don't forget to put your notification bell whenever I upload a video. You will be notified. Thanks very much to all those who continue watching our videos, vanoramba vachisupporta nema-like nema-comments. Right, inzwaika vazukuru vasekuru saint, vazukuru vasekuru saint. Muma-street e-social media ndakatiwo ndichitenderera ndakabva ndasanganawo nemurandakadzi right, Cat family. Cat family, handiti? Cat family tiri kureva kuti zvoni ndo mhuri iri kutungamirwa nemurandakadzi anonzi iye Maititi Felicitas Edwards. Right, mudzimai ane 34 years. Mudzimai wechidiki chaizvo, handiti? Mudzimai wechidiki. Ari kuita basa rakanaka. She's inspiring a lot of ladies, especially a lot of single ladies, handiti? Chinova chinhu chakanaka ichocho. Inzwaika vazukuru, muupenyu usangorarame upenyu usina direction. Itawo reason yekuraramirawo kuti vamwe vanhu pavanokuona vange vari vanobatsirwa nelife yako. Let your story inspire someone. Sezviri kuita Maititi. Right, handisi kuda kuti nyanyotaura zvakawanda. Nezuro Maititi vakanga vane album launch yealbum ravo rinonzi Rise. Right, Maititi vanga vakachena. Handisi kuda kutsanangura zvakawanda about dressing yaMaititi because murandakadzi tagara toziva kuti fashion uku munhau dzemucheno murandakadzi ari kuinspire madzimai akawanda. Ndoda kutaura pamusoro petalent. Manzwa zukuru. Right, ndakadiscover kuti Maititi vane talent yefashion, handiti? Panyaya dzefashion you cannot argue with me kuti Maititi vane talent yefashion. Nyango ukacheka maphotos avo akawanda, just check the way she dress. Vanodressa in a way yekuti inenge ichienderana netime yachona. Mozaira kuti vazukuru pakupfeka usaende kuground unoona bhora wakapfeka sutu. Aiwa, haisiriyo dressing yeikoko. Ndakazoona macomments omakutaura kuti zvanga zvakapfekwa naMaititi zvakadhakwa. Aiwa zvakadhakwa ukazvitora ukaenda nazvo ukati ndoda kumbopinda mutaundi ndakazvipfeka. Zvinova kwazvinopfekerwa. Manzwa zukuru, musatore dressing yapfekwa naMaititi pastage. Hauzombovaone sometimes vakaipfeka pavanopinda mustreet. Kakawanda kuti unoona mavidhiyo ari kumba kwavo, hauzomboona vakairova dressing iyoyo. Idressing yepastage. Manzwa zukuru, usati kana uchienda uchechi uonekwa upfeka chishoti kabudura chikabanga, aiwa chisi cheikoko. Kuchechi unopfekwawo zvekuchechi. Kana uchienda kuinterview unopfekwawo zvinopfekwawo uchienda kuinterview. Manzwa zukuru. So Maititi, she's
talented panyaya dzekudressa. She knows how to dress according neoccasion, right? Maititi vari vane chipo chekuimba. Ini hangu ndoda uchiti talent because she's singing. Vari kutokwanisa kukomboza song vachibatanidza zvese and then nziyo yotoimbwa vanhu votonakirwa. Because ukaona nziyo vanhu vakanakirwa cheteka, then vanhu mission accomplished. Manzwa. So Maititi she can actually live netalent yekuimba chete mukatongoziva still. Vanotoimba todarika vamwe vanhu vanonzi mamusician anongomira nechemusician chete. Maititi she can sing better than some of our own musicians. Manzwa italent yavo futiyo. Kuti Maititi vane chipo chekutaura. Kutaura ndo kwavari number 1. Chipo futi ichocho zukuru. Chekuti she can actually live. Vakarega zvekuimba, vorega futi zvefashion. Vongomira nokungoitaura, kungoita tuma comedy skits twakutaura. Izvozvo zvega she can live. She can make a living. Anditi, so ndoda kutaura nevazukuru vangu kuti discover yourself iwe muzukuru wangu. Igarawo pasi ufungewo kuti ndezvipi zvandinofanira kuita mulife, ndezvipi zvandinoda kuitawo. Not kuti zvoni munhu unosvika age yauri autozototi chipo chako ndechei. Handisi kuzoreva zukuru, ndinoda kukupa shungu kuti umwe munhu atova nezvipo zvake 3. Iwewe nanhasi uchiri kushayiwa kuti ini saka ini ndogona kuimba. Ini chimwe chinhu chinotikanganisa futi especially maZimbabweans, confidence. Kutya kusekwa. Muri kuona kuti pandakatanga this YouTube channel handakasekwa. Ndaisekwa zukuru. Vanhu vemudhuza vaindiseka zvisingaite, vachitiseka. Vakazoona tapinda channel yangu nevazukuru yapinda pa 1000 subs. Ndipo vakatanga kuti sa munhu ari kutorwa pazivo. 2 apa tatova mu3. Muriona, so what am I saying? Zvipinde nauku zvichibuda neuku kana kutovhara nzeve usateerere vanhu. Usatomuzomboteerera kuti vanhu vanoti kudi because most of the people they've got nothing good to say about you. They've got nothing to do to support you with. Vamwe vanongokusapota chete nemawords ari negative. Izvezvi umwe akati ndakuda kutamba boxing unotariswa kunzi kabhodhi kako ikaka vanhu ndo vanonzi vanhu. So I like Maititi because she doesn't care kuti vanhu vanoti kudii, havana kana nebasa nazvo zvezvezvo. Ndava ndochanongoto ndidzidziso umwe munhu nhasi achiri kungozengurira kuti ndoita ndorega. Zukuru, time haimirire munhu, nguva haimirire munhu. Time inenge ichitofamba uchingozengurira. Mazvinzwa? Leno kubva kuna Maititi. Izvozvo umwe munhu anongoti isusu Tricket family, what are you doing? Boss weCat family ari kukuratidzai kuti matsimba ndeawa echikidzi. Iwe chiteera uitewo something. Manzwa zukuru, itewo something, discover your talent kuti ndogona chii, ndoita zvipi kana zviri zveacting, pinda mune acting yachona. Kana zviri zvekutamba chaiko you can actually make a living nekutamba. Ndochandangotondiuye nacho sasekuru vevanhu vanditi Maititi iramba uchiita basa rakanaka rekuinspire. Umwe munhu ukasadzidza nekungoona nekungotarisa uchingoentertainiwa unenge uchitosara Cat family ichitoinda. And never claim kuti uri Cat family kana usingaite zviri kuitwa naMaititi vari kuinspire Cat family. Anditi ndochandangotiita handichadotaurisa ndini wenyu sekuru vevanhu. Handotenderwa kupota ndichiuya ndichitaura sekudaro. Anditi much love vazukuru vako.